Panguva ino vanhu vobuda pasocial media vachiti aiwa vipi Costa Chiwenga has gone to sin the Pope panguva ino kumboenda kunokonfesa. Aiwa mapictures autoenda pasocial media aiwa ari eye catching ende vanhu vataura zvakasiyana siyana pamusoro pavipi Costa Chiwenga pamwechete namini. Sandapinda mashoko nemapictures amuri kuona awa ari kutenderera. Aiwa ndoti wasubscribe like on the bell icon. Zim aino chikomenda ichiti Google Hundist finally gets a handshake in Rome. Panapa tinoti mini Baloi anachipost mapictures amuri kuona iyo anyora achiti for non-Catholics getting a handshake from His Holiness the Pope and having a brief conversation may be nothing, but to us Catholics it's everything. I will be forever grateful for getting this chance in this lifetime, and I thank the Lord Almighty for making it possible for me to meet His servant at a place where St. Peter is buried. Tomash kwamda toko panapa na mini Baloi. Wanani wa comment section wajipindra vachiti he is going to confess wachiti my president wachiti his intari mashoko arobuda panguva ino pamusoro pavipi Costa Chiwenga panguva ino panokuwa kunzi some group of people called another faction the ruling party ZANU-PF it is happening kuti vapana pesupporta vipi Costa Chiwenga vachiti aiwa ndiye munhu watakatarisira kuti angakwanisa kuinitiate change munyika ostopa zvigananda ostopa corruption. Panguva ino pari kunokuwa mafactional fights with the ruling party ZANU-PF itself. They have restrained and stressed the party. Panguva ino patiri kuona kuti mafactions aiwa achifighta vamwe vachiti they want to extend their power to 2030 vamwe vachirambirana nazvo. Mashoko atiri kuona kunzi right now the embroiled in a political time vanhu havasi kuziva kuti which faction is going to win. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. As everyone in Zimbabwe, I was hoping for change. Pina comment section medu mza mafunguro enyu, musakano subscribe or like, pochiri on the bell icon.